Uchitonosa dzese idzi dziri 12 kudai yangu ndeipa. Yenyu ndiyo yenyu. Ndingatadza kuziva yenyu shuwa. Yenyu ndinotoiziva nyangwe ndikanzi ndibate ndakarara ndakadii ndotoiziva nekuti ndoiona everyday pandadira masikati manheru nemakuseni. Dzese idzi yenyu kande iyi yenyu yakarebenuka iri itete inotooneka. Rongoti refu nhete koidzidzidzi kakaita kapfupi kadhafa haisi yenyu. Iyi iri pakati nepakati haisi yenyu. Yenyu ndeiyi. Dzimwe dzese idzi dziri kuita dzisi dzenyu. Yenyu ndeiyi. Iwo ndondishamisa kuti unonyatsa kuziva yangu iwe. Alright, tomboto wasvika ndatsikwa iwewe fesa ichaoneka. Ubva wanzi pakati pevanhu vari apa munoziva nokuzivana iyoyi. Nongokuziva neiyoyi. Sei ndotoziva kuti tsoka yenyu imimika yakarebenuka iri itete inopfeka saizi hombe. Izvozvo ndizvo mukatotarisana mukoma wenyu nevanin'ina venyu ndotoziva kuti iyi ndo yenyu. ndaona kuti mabhuradha angu tsoka dzedu dzakada kufanana maganda